Kare kukwa sama imizi Neboka rinotunga mirira Andiwa nzowa nikwi kuma grupu grupu Pati mwari wanga nitila zwakanaka grupu rino ndakari farira Muzita ra Jesu amen Vataura zwandifadza kuti we are mere stewards Ndava inize munhu andiwa nzodi kuzitera Ndava ukatera munhu anokunyudza Ukatera munhu anokurasisa Ukatera munhu unopedzira kuti dololo Bati ukatera Jesu haufe wakamborasiswa Saka isu tiri kutera Jesu Titende vakatenda kutungamirira boka muzita ra Jesu amen Baba vanotichengetera amai muzita ra Jesu amen Ndauya aone hama dzangu dzandabva nadzo kumasvingo vanga vachindi driver Yes nemota yakakura kwazvo iri pazhapo Ukaona yakakura yacho ndoya ndauya nayo Regaiti farire amai mawanza muzita ra Jesu amen So she's a student pastor Tiri kuda kufarira zvakare munin'ina wa amai Mrs. Mazo, muzita ra Jesu, amen. Regai ndivatende. Vakangoti aisu tatopinda muAlfa. Saka zvatapinda imimi munofanwa kuzonorara kuhotel. Farawa, kufara ndapinda. Muzita ra Jesu, amen. Zita rangu marinzwa ndinonzi Chaplain Piri. Chaplain zvinoreva kuti mufundisi vevanhu vose vekereke dzose ndo zvinoreva kuti chaplain I am a chaplain in the Zimbabwe Prisons and Correctional Services kureva kuti ndiri mufundisi vevasungwa pamuti murefu ndira amai henge ndakarambwa henge ndisina henge munongwaziva masystem acho muzita ra Jesu amen Unoziwa kana uchida kubowa situation kuiseka. Kana uchida kubowa condition iseke. Condition ichitarisira kuti unoonda iwe waita my hips. Condition ichitarisira kuti uno stroke iwe wofamba mushe. Condition ichitarisira kuti uchasara wega iwe waita shamari hopo. Condition ichitarisira kuti uchakwereta wokweretwa. Condition ichitarisira kuti uchazviuraya iwe woramba uripo. Condition ichitarisira kuti uchatiza pamba iwe woramba uripo. Condition ichitarisira kuti uchihura iwe wotandihure. Ita amen satana apweka. Zvavakaita pakarumwa mumwe mukomana nenyoka zvikanzi hanzi vakati achadona wanikwe mwimwi kwakanyarara vakati manje manje poison ichamuti bi wanikwa aringa wakati poison ichamubvundisa wanikwa aringi wakati poison ichamuitisa meti wanikwa ari noma wakati poison ichamudonedza wanikwa ari iwe hanzi vaona zvose zvisina kuitika ivo vane zvavaifunga ndo vakazoti uyu munhu waMwari uchibva pano vavengi ngavano testify uchibva pano opposition ngai testify uchibva pano opposition ngai norobubera kuti avandimwari ndiri kudeclare manherano mweya yetsina ngaino declare kuti avandimwari avandimwari iya
ndi mwari ndiri kudeclare kumurume akakuramba kuti ngano testify kumahure kuti uyu wandakaramba uyu hapana umwe ndi mwari waainaye ndi mwari waanogara naye ndi mwari anomutungamirira ndi mwari zinyavada ziriko ende zinyaramba ziriko ende azifi zakapera ende zinyaramba ziberekana pati vana vamwari vanonamata vachatsika pamusoro pezviri poisonous but havarumike zvekumhanya ita ameni kana usimuroi ita ameni kana wauya kuzonamata chimbodedzera kuti fire siana hatiswe kumhanyiswa namahure isu iye zvino kana atione ngamai ndava sokora mari rinoti zvisakarurama kana pasvika zvakarurama izo zvisakarurama zvino mhanya pasina zvidzingirira ngazvinorova borotero ita ameni kana usimuroi ndiri kufura timuka James chapter 5 verse 17 and 18 tiverenge shokora mwari kuna Jacobo chapter number 5 pa verse number 17 na verse 18 Eria wakanga ari munhu wakaita sesu pa 16b wakarurama kune simba guru pakubata kwako kukumbira kwete kwemunhu wese wese ndava munhu wese anokumbira kukumbira kwete kwemunhu wose wose nditeerere mwana wasitembeni iyewe unozviti pamamonya ndati kukumbira wese but akaita sei book kukumbira kwemunhu wakarurama ya kune simba guru pakubata kwako kukumbira kwake kune power and authority pakubata kwako hande ya mai manje Eria wakanga ari munhu wakaita sesu patanga kudescribe ari kukumbira wacho ndaka ndiri kutenda kuti munhu wese auya pano ari kukumbira ane chaatofambira kuti mpo ende makumbiriro acho ari right nekuti ndo akataurwa najesu kristu kana makunamata muti baba wedu vari kudenga zita renyu ngarinamata umambo wenyu mudipo saka umwene umwe ane ndipowo yake mwari kuti ndipewo murume mwari ndipewo kwana mwari kuti murume makandipasi makandipa murume wacho rigioni chae uwa tiri pabethisaidha saka hapatombotarisi umwe munhu apa ndava inobvongodzwa ukasara wakatarisa bhutsu yangu ndati tauya padziva kana yabvongodzwa ndinoda kupinda minamato yevakarurama ine simba mukubata kwayo tobva tapuwa example Eria wakanga ari munhu wakaita
Zezu. Because Elijah was a man like us. Are you a man like us? He humbled himself before God. But akazviisa pasi ndokubva anyengetera ndobva zvaita se book kuti mvura irege kunaya chaari kunyengeterera hachina kumira mushi ari kunyengeterera kuti vanhu vasafe. Saka Jesus irati dzei. What a bridge builder. Ya ari kurwa isi yake personal. Ari kurwira yatangamire mponesi. Kuti pane zita rasimudzwa risingafanirwe kusimudzwa. Saka oti zviratidzei Mwari. Saka point number one. A bridge builder is concerned of his or her own country. All right. His or her own people. Saka isu tiri muZimbabwe ka tine zviri kutodhina izvozvo ndo zvatikuda kuti kana zvikarema zvikasvikepi vakadzidza vakazvidzadza nyika dzimwe dzikadziseka hatingapererwe netariro Zimbabwe mwari muno. But a bridge builder. Anoti nyika ndeyangu. Nekuzara kwayo ndeyangu. Nekunakidza kwayo ndekwangu. Nekurwadziwa kwayo ndekwangu. Saka anosimuka kuti Mwari batanidzai panoda kubatanidzwa. Muzita raJesu, amen. Ikasana ya panyika makore matatu nemwedzi mitanhatu. Anamatira kuti
one day. Atisuda muna mata tichizivi sachinu, chinongo enda 2 weeks. Tiringuna zino enda sachose. Months. Abaya ita ya ingonzi demo. Tirikuda izira demo kumavengi. Aingwa ita inonzi demo. Yekurati za kingdom ya anovimba na. Kuti ino nyara za mamwe ma kingdom ose. Ita ameni satana apweka. Tirikuda kuna matamina matoyo kuti nesha ino enda kurutiwi rwedu. Tikatingai na ye. Yona ya. Bora. Achingona mata Bible shoko rama roti karwizika inzikeris. Kakafasha makunge kungwa. Engarika ziki samvura. Ngoroza hivi mkana zona sisera zikabatwa na mataka. Mafiri akataza kufamba. Manerano ngazireke kufamba. Zataiska ne zatai kungura. Nesha ngaiende kurutiwi rwedu. Mafiri ne ngoro zavaroi. Mazizi na mapere. Atisuda muna matoka. Unaura ya bere uchisia mtasu waru. Yaka yaka izuzunongore wakuti tichiri tese. Yaka yaka tiparize. Tirikuda kuna matamu na mato weekend inu. Unoti ngoro na mabiza. No mutashi. Na vatini. Na vatunga miri. Na vakazirive road. Na vatsori. Na vatengesi. Ngoro dzino gadzirwa dzimwe. Mutengesa oramba achitengesa. Saka ngazvife zvose. Tobva tatoziva kuti dan. Yaka yaka tiparidze ukuku. Natichifanyaka anditi kakuzoita unge unorwara kaka kakutoda kuonekwa nemwe yesvina dawa kakunge unorwara katongo uri kushukurudzwa apa iwe uri wazvitosora wega batari pati pakuti comrade face yenyu iri kutoonekwa kuti muri kufunga zvamasiya kumba nekuti vamwe vadhanei yaka yaka tiparidze kana tiri pakutsanya ndo panotoonekwa makandanga ende tinorowa high heel toti Jesu ndi mambo inandikenenge kuti kuna satani Jesu ndi mambo Satani, and the candle, and the candle, and the candle, and
kusadya handikende ngendiri muhondo ita amen uchigara pasi. This was a very influential and disastrous prayer. But it was done with a man of God who trusted in his God, who wanted to prove the enemy kuti akarohwa kare. Ende ukauverenga nyaya yake katichafamba nayo. Iye wacho munamato wake wakamaffect. But aga ziva kutichero kukawia nzahada vano mirira vano piwa simbai vano mirira vano mirira chopa vacha piwa simbai wana mai vano mirira vano mirira vano mirira vano mirira. Kune anamata achirevesa haima affect vano tadza kurorwa vose but ini zvichifaya ndava Bible shoko ramwari rinoti chipedzisa unogara pasi akanyengeterazve rindari mirai kamaini murikumhanyire tatooneka kakumba indi ndofanwa kumhanya ndine hotel iri kutika. Kunamata panotoda kuseka kudai wanhu vakanyeperwa kuti kunamata kunoda serious unostroka uri pano. Avona kuti mwari vadhila navanhu ndokubva anamatazve achinamatirei maini denga rikanisa mvura mvura ndobva yanaye. Garaibas omberera iwo vanoverenga but mobva mangomira ipapo kana mune simba mobvisa boots mondibheka kana mune passport mozondiona. Nyaya yatiri kuvere yataverengesa vana vamwari yakanyorwa mubhuku raJames. James pari kunyora handitika mission yake yanga isi kumazita avanhu but aingoda kuedza kutaura kuti kutaura pamusoro pe the power of prayer. Achitaura pamusoro pe prayer ndokubva aedza futi kutaura pamusoro pe mhando yemunhu wacho anamata. Hello. Because anonzi he prayed earnestly and what seve meno ikoko indrim katijerika chirungu chakatombonetsa ndakachinyorera rutatu but mashoko acho anongoreva kuti akarevesa nemoyo wese zvegangara. Saka James ari kutsanangura kuti
kuti munamato unesimba rokuti you declare a thing and it will come to pass. Ndokubva achipa example pane theme scripture yedu I example. But pa B ataura pa 16B ataura kuti munamato wemunhu akarurama anorevesa risiri tsotsi risiri gube risiri koronyera henge rinoda henge haridi henge rinotsora henge risingatsori henge rinozviziva henge risingazvizivi munamato wearevesa une simba ndokubva atisa gore rino vamwe vanhu vanofanirwa kupa reference kwauri atingodi kunamata zvisina reference yavanhu vanhu ngavapupure kuti ndakanamatirwa nakasande zvikaendeka ndikaroorwa ndikapora ngazviwane vanotestify. Minamato ine maresults haikona kungoita bhora risingagohwi bhora riya ranga rakabatwa namaimuza amaimidzi vakaripa kune vetimu yavo vetimu yavo vakaripatwa vakaripa kumadzimai madzimai akafamba naro bhora riya radzoka zvakare mugore ra 2019 vatanga zvakare musangano maipiri vauya vapapa sakasesa vapama hatidi batidi gemu rakadaro tiri kuda gemu rinogohweswa tiri kuda gemu rine maresults tiri kuda minamato ine minduro tiri kuda minamato yezvinoitika ita ameni satani apoe kanhu Jesus saka tichibva pano pagrupu tinongofanwa kungonzwa kuti kwamutare gobora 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 my mana toti chichaitika zvonzi uya uya akanga ine 38 years time fight kwako muchato singo zonzi chichaitika zonzi maipiri vakapromotwa vakakusalutwa touya gore rinouya tichiti makadini amai toti rakamwa todedzera kwamutoko zonzi kunogobora zonzi chichakaitika zonzi kugara here nemurume kusvika kuchembera asina kuroora ndapuwa dheti rekuenda kunoroorwa vaungana ndabvisirwa toda kudedzera gobhora taneta nekutorerwa bhora ramu 18 eriya wambofamba zvakanaka vari kunyengetera ma 10 days vapinda muma 10 days vapinda kualfa zvinenge zviri kunaka zvinenge zviri kunaka ripoti iri nani yemwana ine 6 bs ne 2 cs yesecond temo zvinenge zviri kudzikira yauya ne 5 cs nemadhima tatu marizoze form 4 mwana uya afoira hatisi kuda minamato yakadaro tinoda minamato yekuti maform 4 apase magrade 7 apase maform 6 apase wari kuyunivhesiti wapase ita ameni kana usihure ende riri kuzogohwa obstruction iripo
kunwa mainini. Mainini biriri kunwa. Ma satanist aripo. Ma enemies aripo. Ma rivals aripo. Those who hate you aripo. Those who doesn't like you aripo. Those who look down upon it you aripo. Those who say you are cased aripo. Vakakuyendera kunganga aripo. Vakakuroverera pasi pematombo aripo. Vakakusungirira mapfundo aripo. Varipo. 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 Vavengi. But no kuti akanga awone kwa motive yake na Mwari. Vakati iwe hazviku affect. Zvinouraya vamwe zvichikusiya. Chichapedza vamwe iwe chichikusiya. Ita amen satana apoeka. Ndobva nzara yavapo panyika. Nzara yavapo iye ndobva aenda kuRwizi. Ndakapa verenga zvakanaka. KaRwizi aka kainzi kaiwerera kwa makore maviri. Kana matatu. But nokuti Mwari vaida kuzviratidza kuti simba harisi muRwizi. Rwizi rwakasvika parwakapwa. Mwari vakaregera kukubetsira paya pawaimbozeya zeya paya. Wachida kukuratidza kuti mawaizera muya hamusimo mune simba. Zvakaita kunge zvine simba kune vamwe but kwete pauri. Zvakaita mbiri kune vamwe but kwete kwauri. Murume mumwe chete ane mbiri ndi Jesu Kristu weNazareth. The Bible says he was fed in the morning, in the afternoon, and in the evening. Nengu ayacho chaiyo sechikafu sekujeri. Amai vanema grazi chimbosumza ima woko imi mitoni. Amen. Vamwe wari kusafa. Munyika ya Ahabu. Mana Ahabu. Anditika mana Ahabu. Wamwaru kusafa. Vachidezera dzika dzikangirosi. Dzika dzikangirosi. Dzika ndiwanirwenya. Haiwanda dzika konzi. Iye manje chikafu chaiuya everyday. Kana tikamira muzokwadi. Our Lord is the supplier. Hatifitakashaya.
kubaiwa chinu ita ameni satana apoe kan vamo wajide zira ndatikwa konzi icho chacha kagaravaru kovacho Chichiti tinaye mwari wezvishamiso Tinaye mwari wezvishamiso Tinaye mwari weminanana Tinaye mwari wezvishamiso Kana mwari waisa zodzo pamusoro pako munoimba dzakasiyana Seated pasi pemfuri Murwizi ma economistic asconio politibro yasconio vanhu vakutodzanana kuti totanga wenyu tozodya wangu vamwe vachirova musoro yamadongi vamwe matoto enjiva but the prayer of a fervent iye aiwa murwisi tingava takafanana pazviso but nyasha dzinotisiyanisa ita ameni satana apo ekhanda izvasi zvemahipisi kaizvi As this is a yellow bonus, there are never two courts in our room. As this is America, there are more Vashiti Vakabaya, Esther Neri like acting again. As the name Neruzi Wago guys. Ndava Boaz aitodiwa nemagero akawanda but akamirira a widow a Moabite kuti ambofirwa ikoko akosotera vamwene ombonongera vasikana varipo vachimodhela
vachizvida pamberi paBoaz. Kuti kune nyasha dzinosiyanisa. Dzinomirira bva kuMoabhi. Manera anongadzisiyanise upenyu hwako newawasingana mati newekurudzirwako newekwavanokuziva. Ita ameni Satani apoeka. Pati pane paine chavhaka cha. Saka achinditenderi kuzonyatso famba zvakanyanya. Ndobva Mwari vada kuzviratidza kuti no pauri apa. Pangazoitwa mbiri yekuti akaenda kurwizi. Rwaizi kana unokusapwa. Ndobva yaoma. Na iye ndobva aomerwa. But haana kudzokera kumashure. Unzai butsa. Yeah. Ndata haana kudzokera kumashure. Gadzirisa butsu kaiwe shamo. Handiwo ndirikufamba naye. Haana kudzokera kumashure. Akati chero rwizirwaoma. Ndakaita covenant na baba. Yokuti kusvika vasingazive Mwari vakumuziva. Mvura inayi. Not in a matter, and a matter who withdraw. Tribuda put in Damberi Chatakato sick and the fuel. At his home, so Mirama break. Madonginus is Jamira Menas. Dova. Mwari wati ndine am the supplier. Iva pa river. Pane vandiri kutoprofita manera. Kuti ibva pakasosi kako kenhema kauri kaka. Ibva pamamwe mashinda vakasungirira enhema. Jesus. Ndatuka here. Chinzwa kwari kunza aende baba to a widow. Ndofunga yakati mudhara wakuda kundinyudza. But vanoimba naye vanoteerera my instructions ano. Yes. Timu ndobva yati building bridges and repairing bridges. All right. Bridge mose muno riziva imi kumusha kwedu kwatanduku kwaioneka mukarukova kainzwa mutora huku kaiti kana kakazara vekwachibongore newekumhukutu vaisagona kushanyirana. All right. Vaiona navari kumhiri kudai vati makadi kambuya chinzo pakati peda parega ndiprofite manerano. Kune vasingatoshanyirana. Kune wosi kutotaudzana navo. Kune wauri kutoti ndakakumaka. Kune wauri kunamatira kuti dai amuka agashaika. But James oti, I do not answer to your prayers. Oh, yes. Because you ask with wrong motives. Zara vana vechikoro vaisagona kubira kuenda kuchundu kureva kuti zvaiwa nama effects. Ndosaka taurira musangano wekuti building bridges, because if a bridge is not there, they are obviously pane vari ku affect pane vari infected. It's either you are infected or you are affected. Ndava vamwe vanhu kavanoti I'm not infected
but somehow you are affected. You are affected. Nowadays, they can go to Ininiribo, Nemuriang, but they even give any problem. Why is it even on Gara, but Chinita and Nemurube? What wounds are five? One a quacko, and a brumaqua got into a vice. One of your young Saka, did you know the affect? It amenis Satan. Mkadambora chero garden kana raiwa mhiri, you are affected. And anditendi kuti kune munhu anoti handina chandinoda kumhiri. Munhu wese akakukoshera, munhu wese atori right paurongo wake. And usatina mata kuti munhu ave iwe umuchinje kuti ataure sei, we afambe sei, we afike aiwa. Duma na matiro enu ka kuti I degree and I declare kuti murume muzwe mzira paro arende mfambi wayo uchindoona ndakadai ndakafamba napo pekurambwa bandiri ganda nga ndisandazwa mwari ndakatombo stroke muna 2010 ndichi stroke era murume. Akanga adanana nemukadzi wekuti kana dewo ukamutarisa waiti uyu mwana hero uyu. Ini ndobva ndazvitarisa ndikati gore rino mambo ndinopona here nai baba ndichapona here gore. Pati pandakaziva kuti kuna anonzwa minamato yeva simu kandikati baba era baba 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 Jesus. Ndopa ndawaudza ndikati mudhara iye mimi kumusoro kudenga unoziva imi kuti kokutanga ndakafirwa ndine 21 years. Yes, you know, don't get a chitty foot. Guarora. One is most of Singata Uriga. But if I gamble ram, gando, ram, bando, good teaser. The other Anjazo Geramanch. Da Gandanga. No Vanda Fugama. The Gadindino Swama Sweet. Ndosaka tichinyengetera kuna mwari anodavira ndosaka tichinyengetera kuna mwari anopindura ndosaka tichinyengetera chimboro vari parutivi pako high five kuti kuna mwari anotinzwa. Number 7 Settlers Row Triangle. Aina no kinu ragedi. Chokwa
Kunze kwangu na iwo babai vavatodzoka kumahura. Eh. Ndova ndabata maki. Ndova ndaenda ku gate. Ndikati iwe gate unenzeve. Aha. Hakuna mai vasiri vepano. Oh yes. Vachaita zvirindi. Oh yes. Zvekuuya kuzokubata. Aha. Vasiri mukadzi vepano akachata. I decree and I declare. Ndova ndaenda ku door inopindwa naro. Aha. Ndikati door unenzeve. Yes. Hapana mai vanopinda. Oh yes. Inini chibuda. Aha. Ndova ndaenda mubedroom. Yes. Ndova ndanongedza mubed. Yes. Ndikati apa panorara ini na Peter. Chokwadi. Piro iyi ndeya Peter. Yes. Ndova ndaenda mubathroom. Ndikati teerera tabu. Umu munogeza ini na Peter. Kwete mumwe munhu. Ndikati apinda muno ma tiles. Amen. Endai kurutivi rwangu. Yes. Ngatsve dzasho ndogoke. So unaita ngori kupenga but paunosvika paka madness ikako ndo paunenge waklika kudenga kana uchiri kuzvinzwa uchiti I decree Vasine ine makeup nekuti haina kundichengeta. Vasine ine motikari nekuti ndinayo asi handina rugare. Vasine ine dishi rakabhadhara ndava harina rugare. Ita amen Satan apo ekan. Tasiya madishi akabhadharwa isu. Ari kutotika so. Imasiya TV isina kana kujuswa. Irikungoti arikumbotenga ndiyani arikuita izvozvo ndiyani wemutemo muripi muri pakabva izvozvo pay for your radio and TV license pane kugara mumba mune silence unenge watokwana pamamonya ipapo warusamendo kuziva aiwe iwe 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 kune wasiya madhisha akabhadharwa vauya kuzotaura nyaya dzavo ita amen Satan apo ekane munovhaira nezvisingavhairisi kuvhaira nedhishi risina kujuswa riri kungodzokorodza ndatuka here toparidza here vaira nemubhedha waunosipinda pakati kudai unge boti munosangana nababa pakati kudai unge muri muchikepe pamusangano unoti nikuda vano declare kuti apa hapana anopinda apa kana ndavhara hapana anovhura ita amen Satan apo ekan. Wekwachibongore neokumhukutu vaisagona kusangana ndozvatauya kuzovaka izvozvo kuti vanga vasingasangane vasangane vanga vasingataudzane vataudzane vanga vasingafonerana vafonerana saka indiri kuvhura theme kuti wamwaonawo zvokutaura building bridges kureva kuti panga pasina nzira kana iwo ukanamata zviri right panoita nzira ende hausiwe unoisa nzira yacho Isaiah chapter 45 verse 1 kumuzodziwa wangu koreshi wandakabata ruoko kuti ndikunde hondo pamberi pake ndinyadzise madzimambo ndienzanise pasina kuenzana ndivhure pakavharwa hapana anopavhara saka kana wanamata vanovhura ende kana vavhura hapana anopavhara tiri kuda mwari vanoisa mabridge right and repairing repairing zvoreva kuti pane chaitika
nechunu chacha kambonaka pati pane chaitika batari pati pakoti pane pane chakaitika kwa muri taura nao vasingadi kutaurwa nao wabvepi kwa pane chakaitika pamuri apa ndava zvamaisiita zvisizvo zvamakuita maiti pamunorwara mainamata but iye zvino mukarwara munotanga kumhanya kusasu nekupurimia nekwandunge nekwanhingirikini saka pane zvakaitika number 1 moyo wako wakakanganisika saka message yemanheru yano inoti ndokumbira moyo wangu moyo wandakanga ndinawo ndava tisati tamanamata tinofanirwa kumbotanga takumbirira moyo yedu ndava moyo yedu ndomhandu zviri mukati umumu kune vane moyo yakabvarurwa kune vane moyo yakagerwa gerwa kune vane moyo ine mavanga ndokumira moyo wangu wandanga ndinawo tinamboti muimbe mose makagara pasi naika moyo wandanga ndinawo ndokumira moyo wangu moyo paunongofunga murume iyeye pane ziponzo rinobva apa rouya robva rati apa ndi ndokumbira moyo wangu moyo wandanga ndinawo tipe iwo moyo wangu moyo wandanga ndinawo murume wangu akaura moyo wandanga ndinawo mwana wangu akarwa Moyo wandanga ndinawo wakatorwa
regerera tipei moyo uno regerera Bandai Russia. Do bandatwa gaimwe church yekupinda. Andina kuzava kuti church haine inazvo mune vanhu. Vakatumwa na Satan. Ndachinja church ndakanosangana kuti nevamwe. Vakati ko muri kutamba sei ko munotamba muchitambira kuvarume vedu hamuzvere kuti hamuna murume. Do vandabuda kuti muchurch iyoyo bandatwa gaimwe. Vandanosvika kuya vandadiwa nejaya. My youth leader, what can I do? No doubt we know that we are going to fight. We are going to see the world. We are going to fight. We are going to go to the world. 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 Super, what Moyo wandanga ndina. Avanene kuti moyo da ana marinas. Moyo wandanga ndina. Vanongozoona kuti apa zvakaoma wokugachidza. Moyo wandanga ndina. Iwe ndono mauchiziva kuti handisini ndatenga. Moyo wandanga ndina. Kuti unogona kutobva kubhava wadhakwa iwe waenda usina mari. Wakuti muna ano papa msangano pano achena yanga asina hembe ano pane fizi yanga asina mwaringa vasimudze vakadaromo alfa kuti nerera ngiende kuzvikoro moyo wandanga ndina kana one ende vanodanana vanotoonana ma degree yao kuti uya dhakwa zvakanyanya panini saka vanobatana vari zvidhakwa kuti uya ndikuperekedze kumba iwo wakadhakwa iwo unotsikwa ipapo mira mota
18, which says Elijah
was a man like us. He prayed for rain. He prayed for the rain not to rain. So say zozo, Mari wakamunzwa. Tichitanga msangano wedu. Dirikuda kukusimbisa bururu. Kutikuna Mari wanotinzwa. Zaticha namata izozo, kuna Mari wanotinzwa. Dirikuda kukubimbisa bururu. Kutikuna Mari wanogazira mabridge. Kuna Mari wacharapa maronda. Kuna Mari wachazinama nuda ndutswe. Kuna Mari wachanama makreks. Kutipatino vapano goreri chino pera zino fambika. Panodarikika, tino garisana, tino gamchirana, muzita ra Jesu, amen. Bati chokupedzira, dati tisati taenda kure, moyo wako. God does not answer a prayer of someone who is bitter. Nekutu uchanamata ne hasha, uye urukuna matira revenge. God does not answer a prayer of someone who is unforgiving. Dawa pa uchada kuna mata urukuona murume akakuramba. Urukuona murume akakunyudza. Urukuona muna akakumitisa. Urukuona vamwene vakakurambisa. Urukuona vatete vakanyengera murume wako mukadzi. Urukuona neighbor yako yakakukanganisira. Urukuona boss akakubudisa kubasa. Saka mumwoyo yedu ndo yandangoti tichivhura thimu. Itando kumbira moyo wangu. Moyo wandakanga ndinawo. Moyo wandakanga ndinawo. Cleanse my heart, O God. So that pandino uya pamberi penyu, ndino uya ndakarurama. Cleanse my heart, O God. So that when I come before you, ndino uya ndisina zvipomerwa. Cleanse my heart, O God. So that when I come before you, nokuti vatiri kuenda pamberi pao, ndichangamire. Vanoziva shona ndichinogara pasi. Pana changa mira hapasvikwi netimu rose rose. Vanoziva chishona chikaranga. Pana changa mira hapasvikwi needge yose yose. Patroni ya changa mira pane edge inosvikapa. Pane vanosvikapa. Panotonzi vakaguma ropa. Vasisa bereki. Ichina zvipomerwa zvakawanda. Nesuo pamberi pachangamire muponesi. Hapasviki vanhu vafambira makuwa. Hapasviki vanhu vachange vachibvisa makuwa pano vachikanda ikoko. Hapasviki vanhu vasiya vakiya madhoo kuti vanhu vasawana zvokudya. Hapasviki vanhu vachange vachibvunza manherano kuti halo baba wauya nguva iyi. Wapinda ipapo nguva ichaidzo ndibe nguva chayo chayo chayo. Na ukabuda kuenda kuhondo ukanzwa kuti ndakarima muzambiringa yangu asi handisati ndaidya dzokera kumba. Ukanzwa kuti ndakapfimba mukadzi wangu asi handisati ndanyatsogara naye dzokera kumba. Ndava unofa ukanoblema kuti makazondisiyisa mukadzi. Ukanzwa kuti ndine zvati kuda kudzokera zviri ndani kudzokera pane kugara pano uchitamburira mahara. Mafoni iwaya don't attend to them unnecessarily. Anoona ngokunzira zvisina musoro. Status yako ngaitono chinja. Kuti busy and occupied. Haleluya. Asi uchienda kunorara tichisvika mangwana. It cleanses my heart, oh God. Ndokumbira moyo wandaka ndinawo. Moyo usingazivi chimwe chinhu. Moyo unongoziva kunamata. Ngati tisimuke tose. Tinosimudza maoko, itai zvamunoda. Dururai nyasha dzenyu. Jesus. Ngatisimudzei maoko. Tauya sevana venyu Mwari. Munotaura mushoko renyu Jehovha wehondo. Kuti havana kuna vakasiya minda yavo, vakasiya basa ravo, vakasiya vana vavo, vakasiya zvakakosha zvavo, vachisiyira
zvedu zvose netimu yamakatipa building bridges and repairing bridges. Let us be bridge builders. Let us be repairers. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. May I return this mic to the MC. Glory be to God.